teda kuti muteerere amai ava ndakavaona vauya pano nezuro vauya nezuro vakuti kune munhu akuvagarira kumusha kwavo ndisabhuku saka munhu iye akuuya nematemo achida kuvaponda pamwe chete nemhuri yavo asi vanhu ivavo vanenzi vana goronga ndana materi vakambouraya vanhu vakatongwa pano padare saka mhuri yose kunyamatanda wadi 18 yose ikuti isusu tashaya kuti tovaita sei nokuti isi tikangotaura chete tinotouya kuzopondewa mapurisa akaenda vakatiza kuti vasaoneke mukomana yaye vanomuviga kwakangodoka chete kwenge kachena kwaari kutanga kufambira vanhu achida kuti avaponde kutiva kwavakaita panapa kuya kuzopotera saka ndati aiwa muchivaonawo neava ndovapa kuti tidaidzwo ava kuti vatauro tinozvikuitika munyika yekumakonde kuti mune vamwe vanhu vari kunzi havakwanisi kubatwa nemapurisa vakabatwa nemapurisa che vakauraya munhu vane umbowo vanongonzi vanoenda vodzoka asi inini samambo ndati vanhu ivavo havafaniri kugara munyika yemakonde ndo mashoko angu vari kudeura ropa munyika isu hatakundika hatigona kuti tigarisane navo amai manongo yakadii muchienda kumapurisa makatanga kuenda kumapurisa ekupi takatanga kuenda kumapurisa yokanyaga ndikazoenda kukenzamba yokanyaga vakakuti kuti vakanditransfer kenzamba ine mota kenzamba maenda kukenzamba ndokunzi kuti ndokubva yazouya mota ndo yakazondisvitsawo pamba asi pamba pacho ipapa handisi kugarapo nokuti ari kufamba usiku sabhuku wake ndakatomona kuswera zuro akamuinga akatiza kudaro akati tanga kujamukira sabhuku akati mwana wavo ndiri kutouraya naivo mushayi wese saka ndakajisa mombe mumunda mavo handichada kuvaona madhi wese akatema saka izvozvi ndiri kutongogara musango mwana ari kugara musango mhuri yese yakamira kuenda kuchikoro ndiri kumhuri yekwaniva goronga iye anonzani noreji makuva modzi kati noreji goronga nyoreji makuva modzi kana nyoreji goronga kana sabhuku uya asi ndimapurisa ukenzamba mukuinzane nawe payakauya makaita sei takatomboenda takatomutsvaga anotiza sekupupura kwavari kuita amai vava kuti takamutsvikira masikati anotiza takatomboita maambushi indakatoona mupurisa wati aindikuzera ndiye akaenda ikoko akati tazama tasiya taudza vayouth kuti vagone kuti vamubate itinatoona kuti tatoneta kutogara munhu haasi kubatika tasiya taudza youth kuti mubate asi kutadza kumubata asi vari kugona chete kuenda kumba kweavo saka sabhuku wake akamuendera kwari kuvigiwa ikoko kubhusta kumunin'ina wake akamuudza akati iwe uyakutane pachena naamai ava kwete kuita nahondo akati tanga kujamukira sabhuku iyeye sabhuku yakatendiudza akati takatokundikanawo naye saka nyaya yari kutaura ofisa nyaya yari kutaura munhu haasi kushayika ka munhu uyo haawanikiwo kamuendera hawanikioamisi serious mapurisa aperere nokuti zviri kunzi sabhuku vakatenda vakanomuona nekwamjamukira nekwaari kuchengetwa kuna kuti kwaari kuchengetwa kuriko information yekwasabhuku ndikuenzera pano mainzwa chienda yamunoita ikeni sabhuku iyeyeka kushopu yemunin'ina wake kwaakanga ari asvika sabhuku iyeye pandauya kunoku aitonza iva munasungwe kuswera zuro usiku ouya pamba pabereki vake nepamba pake ari kufamba usiku asi arimo ndo munhu musaona nyama manje kuti apisira vanhu iye aitoti ada kutungidza musha wangu nepeturu nokuti dzimba ndedzemarata ndikuti ya nepeturu ndipise nemwana wenyu ndiri kutouraya ndisi kuzombosiya ndikauraya ndezviuraya ndokusaina kwaakaita haiwa vanhu vakagoronga vanofanira kudzingwa chete aiwa tatenda chokwadi ndibatsireyo mambo ndashiya zvokuita paonai ndiri musango so vana vari musango vana so ndakachengetera azvindosabu chokwadi ini ndinenzi Judith Watetepa ndakavingwa na12 dzeusiku nanoreji goronga achiti mwana wenyu ari kupi mwana wenyu ari kupi ndikati mwana wangu haabo pano zvikanzi ndinoda kumuuraya
ndikasauraya iye vana vakavhunduka vakauya mwana ane 4 years akamira apa zvikanzi iye ndo wanda kutouraya ndikuchidze baba wake vandashaya nekuti baba wake vane mari yangu $14 saka ndo zvandiri kuda kumuurayira izvozvo mari yangu iyoyo. Ndakatora mwana ndikaisa mumba ndobva ndavhara dhoo ndikati handei kutaundishipi ndendetsvaga mari yako ndikwerete. Ndasvika ikoko kutaundishipi ndikasvika ndichinzwa kunzi baba ivavo mwana wangu iye anga atoshungurudzwa naiye akumurwa magambusi akumurwa trausi ndobva zvapiswa pamoto ndobva aburisirwa banga akabatwa akashotika anga asara nako akuda kubayiwa ndopa akakwanisa kutiza. Kubva ipapapo mwana wacho ari kugara musango kuti auye pamba ari kutonzi ndikamuona ndiri kutouraya ndiri kuda kutogocha chitaka chake mwana iye. Saka ininiwo futi ndiri kutegarawo futi musango. Ndakasimuka ndikaenda kenzamba polisi ikauya akatiza kusvika nanhasi ari kupota achiuya usiku ari kupika miko yekuti ndete vauraya aende pamunda ipapo. Saka ndakadyisa nemombe munda wangu wese akadyisa nemombe dzimba dzangu dzese akatema madhoo zvokuti ndakangogara dzimba so dzakashama. Ndakazongosvikawo inini mbudzi dzese akavhura dzikadya mbeu. Vabereki vake vaiti vapamba pangu paakavhura mbudzi varipo vachitoona sevakakundikana kumukanzera. Saka ndatoonawo Sabhuku akamuteera kwaakanga ari achitiza. Sabhuku akati taurawo futi kwandiri akati tamutadza kumukanzera aramba itatongomsiya ari kupika muke kuti nditida kutouraya munhu. Nyaya yangu ndakaenda nayo kumapurisa ndikatosvika pamba nedhifenda nepolisi. Polisi ikatoti garai makagaidhiwa nevana venyu. Saka vana vangu vana vasikana vakangorarawo ke 3 days ininiwo ndirungomirawo nemusango ndichingoraramawo mwana musango. Mapurisa akati pa 3 days Masabhuku tsvagai munhu asungwe nokuti amai ava vanogona kungourayiwa zvishuwa nezvavakaona pamba pakaitwa. Asina nhasi asati asungwa munhu iye ari kutongopika miko yekutoti ndiri kutouraya mwana wavo kana iwo munda uyo havachaugara muno havachagara. Saka munda ndorendi fomu ndashaya kuti ndenda kupapo ndine 65 years ndiri chirikadzi. Mwana iye ari kuda kuurayiwa ndowandinegara naye. Chikumbiro changu saka ndasvika kuno kubva kwamambo vanhu ava kana vakasungwa nepolisi vakaenda kupolisi vanodzoka. Kana vakatenzi vauraya munhu vanotodzoka. Sikinyange akanzi auraya munhu nhasi anodzoka chete. Muri kureva kuti munhu uyu ane dzimwe nyaya akatombouraya munhu mukomana nemwana 1 ini wangu uyu ane vana 2. Kana akudaro panda kuchemerera ipapo pangu aitochema kuti ndakuda kuuraya munhu ndida kunwa ropa rake ndida kudya chitaka chake. Munhu yakatourayiwa tikatenda kunorara pamba paabereki vake takarinda bhokisi rake umbo wacho tinawo. Akaita 5 years achienda chaatenda nyaya yake kusvika nyaya yanzi yapera asina kuvharirwa vakabvisa bail out kusvika nyaya yanzi yapera.